Tirora ile. Anambuzanga mari kumba kwedu. Anambuzanga cents. Wife in a body nenge. Wife in the reason why I got to wear to end up kuna colorful, which means that his wife is not doing a good job. Ukawana mrume muna chiwe kwa uriga. Your wife is not doing a good job. Mwana iwe. Mwana. Mwacho. Mwacho. Iwe. Mata kwa ke dini totore nezvake manige unotonya anazimu vesava vanhu vesava vanotorotsikala. Let's not talk about nyaya idzodzo ngatisiyane nadzo. You're right. Iwe kala dati chigubu chinenge chei. Zimu pese padri kuita live kukushera monome Batichi? Pese padri kuita lapaka paenda zokorupfuka mwana mai. No, but you know what? Amy, guys, comment section. Oh, asimuri kudili. Okay, makubata masa. Thank you. Apana kambo viranda ipana panchitoro tindiri mukadzi waBlot. Kuna maita kura first wife. Kuti my gold second wife. Sakune vakadzi kudara. Ane vana two. Ne wekutanga ndiyakatonaka nonzi maita. Finish. Kutara zvekuti roorwai kana muchidiwa iwa akaroorwa here kambuka kemba. Nai kurorwa nani ko atiche zvekuroorwa isu. Kuiwa takarorwa. Dzimba dzinakize by the way. Mufunga kuti dzimba idzi akabudisa majava. Isusu tiri pombi we can get any men watinoda. Anytime. Makuseni ndikangofunga kuti ndikuda mukachidana nhingi ndoko mukachidana naye money girl because isusu takazvarwa tine chipo chekunaka face. Naturally. Kati miswe. Keti kuita seiko. Ane basa reko keti wacho anoshamsira chiko chembere inoswira chinetsana nevana vadiki nonsense. Newe zimwani. Nai zimu. Chi? Ndikutere kunzanzi mukadzi wakamitiswa chigara nemurume asina kubvisira mari then motodo chotanzi kalafu mukadzi satidis. Vakabata zvinodhaka. Hatisi mawife. Iwe ubicho unotaura nyaya yako iwewe kalafu. Part of wife. Unotaura nyaya yako iwewe. Zimba dzinakidze marriage ainakidze takadzipinda one ingoti nevana. That was marriage. You know it. Tikatororwa money girl tikatobuda tikatoona kuti varume harisi dhiri kumata kwasimbu solid. Money girl tikatitaureta anzani zimu tikati iwe mira dotraya kuisana zimu ngatitauredu zimu ndikutraya kukuisa ipa umoja kuyatsaona kuti ndiri palive asi vari kundifonera nedirect ko kuti zvisisei chionongo chinzi newe money girl boy here munhu akukura vachindifonera saka unondiri palive boy here asi arablokwa Ngombloka. Ndenge hapana chinhu chinondibhowa waiziya chekuti neni ndichida kuti kuprotecta zvinhu zvanei ndichiziya but at the end of the game waiziya unozoitwa kunge munhu akashata asi iwewe usina chinhu chaunenge utori wrong saka ndinozvidefenda kana nekuruna vamwe vanhu kazi apapa zimu waiziya nditori palevel riya rekuvavhurira hombe waiziya mwana mai because inini ndikutozvibvunza kuti mhata dzinonzi ana solid veve why am I protecting them ivo vanhu vacho unonge inini ndakashata. To be fair, why are you still protecting them? Are you still betting pakuti zvoni iwewe uchine ka friendship kako na Blot? Munhu wekuti nechiboekana waiziya iyewo futi nechitoboekana futi naye waiziya asi iye nendisingakwanisi kuita sei unongotsamira munhu wechikadzi futseke ndonoita zvemarriage kambwa because munhu ari kutora hiti yese ndiwa apa I cannot lie to you. Yes. He's not dealing with any form of it at all. And then what are you willing to say? Madrugs api. Guys, iwe akuna chinhu na mari ndomutengera madrugs
api ndo zvandiri kutaura zimu waiza money girl is my sister kwete zvepasocial media. I talk to my sister every day. She knows everything about inini waiziya. Asi imi mana zimu muri vanhu vanondifarira ndiri mukutotaura kuti kala you are still protecting Botina Solid, but wona iwewe ukoko vanhu vese vasara vachikuita vakashata vakupendesa. Just say it. Ndiri kutoda kutotaura zimu kona pandiri panapa ndikutonzwa uda kutotaura ndosva kutondoona ndiri kutaura kuti kumhata kwaSimple Solid, but the fact yekuti ndiri kutoshaya kuti wani ndikatanga futi kutaura panapa munhu anogona kuyozoti life yangu this but wona mwonka ndandogona kutozosvika pakutozvipa decision yekuti maya inini I have to be enemies neGNG family. Rega ningoita sei ningopedza wedze. Asi money girl wacho anoziya zvikiitika in and out. Anotonyatsoziya zvese. Sameu futa ndipanondipa permission waiziya zimu. Do you know chichaitika nesituation inoika? Whether you say or you don't, Blot cannot come out and say anything. Even Kuku Defender Chaiko, he cannot, because last he is a married man. Second of all, he's an artist. So it's either wongo nyarara nayo and then no continue friendship yako naye and then vanhu vachangoramba vachikutuka, or wotaura nyaya yako but you're still good. Ukataura nyaya yako handiti ndikataura ndobva ndatongozoti inini naBlot matomakana zvese because wamufumurawo, but at least munenge makumbuka mese muri two. Yeah, no, it's true. No, because Colorful is a brand herself. You understand? What you brand yourself. Money girl even. Money girl.